penya munyanza nemara nzianogara munzvimbo dzakanaka mukati memoyo wangu azadzwa nekujeka apo pana muponesi anojekesa kwese okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo dosiya kusua kwangu senguwa dzodzekare ndifukidze nekutenda undipe nikutenda kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda emweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo monesi manditenga dawawe nyunarini ngayipute mwenjeyeze iputire yetenzi kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda emweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo Is my name written there? Tenzi andinangise fumate pasipo ninoche makupinda udanga kumsoro kutinda kanyorwa kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa ikamala milipali wikamala milipali wikamala mi oh ikamala milipali
izingelosi eziulindayo kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa. Kwaziwa Eva nomari toda kutenda Mwari nekutisanganisa zvakare kuti tisvike pakudzidza shoko rake. Toda kutenda Mwari mazuva akaipa zvakadai nekuchengetedzwa kuti tiwane nguva nemukana zvakare kuti tiwanikwe tichawana an opportunity yekugadzirisa muupenyu hwedu kuti tigone kuzvinatsa takamirira kuuya kwake kwechipiri. Toda kutendai mose pinda nesu muprogram yekudzidza shoko raMwari. Tisati tapinda mukati meshoko raMwari ngative nenguva yakunamata Mwari vatibatsire nekuti zvinhu zvake zvinhu zvinofanira kuapproachwa with a humble spirit and a teachable spirit. Mwari vachitiita zvakanaka. Let us pray. Baba wedu vatsvene munogara kumusha kumusoro kudenga, toda kutendai panguva dzino nemukana wamunoramba muchitipa wekuti tigone kuya pamberi penyu tichihwara. Toda kutendai Jesu nekuti shoko renyu it's a map in a world that is full of confusion. Chitibatsirai mutigonesere patichange tichidzidza, tibve pano takazara netariro, tibve pano tichiziva kuti muri Mwari vanotida, muri Mwari vasingatirashi, muri Mwari vanotiona misi nenguva. There is no agonizing activity dziri kuitika mukati mekurarama kwedu that you have not marked. Munotiona Mwari maitai nekuti muri Mwari wedu. Muzita ramambo Jesu mwanakomana wenyu takunamatai, amen. Toda kutenda Mwari zvakare. Toda kutenda patiri kudzidza muzuva ranhasi tichadzidza tiri pana 1 Kings madzimambo okutanga chapter 18. Mwari vachitiita zvakanaka. Musoro wenyaya unotiwo waiting for the cloud, kumirira gore, waiting for the cloud. Ngativhurei mabhaibheri edu kuna madzimambo okutanga chapter 18 verse ya 1 then tozosvetukira pavhesi ya 41. Mwari vachitiitira zvakanaka. Vhesi ya 1 inotiyo zvino mazuva mazhinji akatapfuura shoko raJehovha rikasvika kuna Eria negore rechitatu richiti, enda unozviratidza kuna Ahabu ndigotuma mvura panyika. Ipapo Eria akandozviratidza kuna Ahabu. Zvino nzara yakanga yanyanya kwazvo paSamaria. Ngatichotukirei vhesi ya 41. Eria akati kuna Ahabu, chirongedzai mudye munwe nokuti kunounga mvura zhinji. Naizvozvo Ahabu akarongedza kundodya nokunwa. Eria akakwira pamusoro pegomo reKameri akagwadamira pasi akaisa chiso chake pakati pamabvi ake. Akati kumuranda wake, chikwira zvino utarire kurutivi rwegungwa. Akakwira akatarira akati, hakuna chinhu. Akati, endazve kanomwe. Zvino panguva yechinomwe akati, tarira kune gore duku rinokwira richibva mugungwa rakafanana nechanza chomunhu. Akati, enda undoti kuna Ahabu, sungai ngoro yenyu muburuki kuti murege kudzivirwa nemvura. Zvino nguva duku yakati yapfuura, denga rikasviba namakore nemhepo, mvura zhinji ikanaya. Ahabu akaenda nengoro akasvika Jezreeli. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Now patiri kudzidza pana madzimambo okutanga chapter 18 ndogona kuda kuti inogona kunge ichipatsanurwa in two segments. Segment yekutanga tinoona Eria ari pamusoro peMount Carmel akaunganirwa neIsraeri yose. Ndopa akanga aita challenge kuti kana pakawanikwa Mwari unogona kuburutsa moto kubva kudenga, iye ndiye uchava Mwari unofanira kunamata. Kana wakaiverenga kumusoro pavhesi ya 21 anorwa neIsraeri achiudza, how long will you falter before God? If God is God, follow him, but if Baal is God, then follow him. Saka aipa mpatsanuro wokuti vanhu vada kuteera Mwari ngavamuteere. Saka patiri kuona pana chapter 18 tiri kuona Eria achizokwira patop of Carmel, Israeri yose iripo. Chandinoda kuti nzwisise pamusoro penyaya iyi ndechekuti paakandonamata pamberi paMwari, paakanamata Israeri yose ichinzwa, akanamata the shortest prayer yakanzwikwa muupenyu hwake. Paanonomira anonamata oti, Mwari ndoda kukutendai nekuti chizviratidzai nhasi
kuti ndimi Mwari. At the same time ndobva atopedza ndobva ati amen. This was the shortest prayer. Zvinonzi ukaidzidza zvakanaka mubhuku dzekwedu Prophets and Kings. Zvinonzi asati apedza kuti amen, Jehovha Mwari vakanga vatogadzira moto otoburuka kuzopisa chipiriso. But ukazodzidza second segment, vhesi ya41 zvichidzika, anonamata kwete kamwe chete, anonamata kwete kairi, anonamata kwete katatu. He prays up until the seventh time. Ndo Mwari pavakazonzwa kubudisa pachena vana vaMwari kuti kune dzimweni dzenguva patinonamata mberi kwaMwari, Mwari vobva vatinzwa chiripo ripotyo. Vamwe tisati tatombopedza kuti amen, the ways would have been created already dzekutanga kutopindura minamato yedu. Ukadzidza zvakanaka Daniel paakanga achinamata kuna Mwari, zvinotizvo kubvira musi wawakavhura muromo kukumbira chikumbiro ichi pamberi paMwari, Mwari vakanga vatotanga kutobata basa. Saka zvinoitika kuti dzimweni dzenguva patinonamata pamberi paMwari, Mwari vanobva vatoita ipapo kupindura munamato wacho. But patinozodzidza dzimweni dzenguva pana second segment yekunamata kwaEria, pamwe pacho tinofanira kuva agonizing, pamwe pacho hazvitsvaki kunamata kamwe chete, pamwe pacho hazvitsvaki kunamata kairi. We must continuously agonize kusvikira Mwari vaita bestow the blessing. Now patikuverenga panapa Mwari vati basi, this is the theme of our message, kumirira gore. Saka vhesi ya41 ndo patoda kudzidza tichidzika nenyaya yedu. Zvikati Eria akati kuna Ahabu, chirongedzai mudye munwe nokuti kunovungana kwemvura zhinji. Saka patikudza panapa tikusangana naElijah akutotanga kutoita prepare. He was acting in response to his faith. Paakutotanga kutopa command akutoti kuna Ahabu, chitotanga iko zvinoswena nekuti I have heard the sound of the abundance of rain. Ukadzidza Prophets and Kings inobudisa pachena kuti he had no thunder, he saw no lightning. The sky was still plain blue. Pakanga pasina kana chimwe chete chinoratidza pachena kuti mvura yaiuya. But akanga adzidza zvakanga audzwa naMwari kuvhesi ya1 kuti I'm going to send rain. Saka paakanga akupa makomanzi achita act in faith, in response to his faith, akanga achiziva kuti Mwari vakapika, vakatendeka. This is one of the conditions Mwari dzaanoda kuti agone kutipindura munamato edu. Kana Mwari vakapromisa, let us walk forward tichiziva kuti Mwari vakavimbika, Mwari vakatendeka. Ndosaka vaHebheru chapter 10 ukaita zvakanaka inobudisa pachena pavhesi ya23 yobva yati ngatichengetedzei kupupura kwetariro yedu nekuti iye wakapika, wakatendeka. Mwari ndo vakapa promise. He is faithful to that which he has promised his children. Mwari hasi wekuti kana tikakumbira hoye iye anotipa nyoka, kana tikakumbira chingwa obva awanikwa achiri padombo. Our God is a faithful God. So akanga achivimba in the unchangeable character yaMwari. Mwari kana vakapromisa, Mwari kana vakablessa, havagone kudzokera pashoko ravo. Ndo vanoti kana vakataura, the word that comes out of him will not go out empty-handed. Saka Mwari vanomeka sure kuti kana vanhu vake vakuya pamberi pavo, they must have trust nekuvimba nekutenda kuti iye wakapromisa, wakapika, wakatendeka. You must believe kuti Mwari ndiMwari, he cannot change. Ndozvotaura naJames chapter 1 pavhesi ya17 ukaita zvakanaka inoti kwaari hakuna mvuri wekutendeuka. Chapter 13 vhesi ya8 vaHebheru, Jesus is the same yesterday, today and forever. Mwari havashanduki. Kana vakapromisa, he cannot break his promise. Ndozviri Mwari. Saka waitenda nekuvimba ndobva atopa apa akati apa, even though ndisiri kunzwa the sound of thunder, but prepare for there is an abundance of rain that is coming. Anoudza apa oti apa, get up, simuka, get there, don't relax. Mwari kana even though pasina sign iri kuratidzika muchadenga, usatore Mwari for granted. Kana Mwari vakatopromisa, vatopromisa. Saka get up. Vari vanhu vazhinji vanoona Mwari. Let me just step into the end time message now. Mwari vanoziva kuti panguva pfupi iri kutera, there is an abundance of rain that is coming. Mwari vanoda kudurura mweya wamutsvene pamusoro pevanhu vaMwari. But too many of us are relaxed. Too many of us vakagara takarelaxa makuhwa, takarelaxa pane zvinhu zvenyika ino. Munhu anoswerera akagara pasi achiswera achiona mamuvi enyika ino. Many of us are sitting, we cannot see the agency of the emergency. Nyika ino payakuenda kunopetwa, vazhinji vakarelaxa. We are seated. Jesus is saying unto us today, get thee up, get thee up. Micah chapter 2 verse 10 inoti, arise and depart, for this is not your place to rest. It is polluted, it shall destroy you even with the sword destruction. Vazhinji vakagara vakapombonoka malo
Mwari ari kutsvaka kuvaedza mazuva ano akaipa kuti tigone kuramba tiri active mukati mebasa raMwari. Get up! Simuka! Zvikanzi apa akabva asumuka ndobva anodya ndobva anotanga kumwa. Zvikanzi panguva iyoyo Elia anobva akwira ndobva aenda to the top of Mount Carmel. Unoziva soka Elia panzvimbo yaakanga akatsvaka a certain area, a certain place yaanoziva kuti kana atanga kunamata handiwanikwe ndichapuwa mamadisturbances. Ndosaka vanhu vaMwari vachifanira kumeka sure panhu pavanonamatira it's a place isina madisturbance. Make sure urespect panhu paunenge uchinamatira nekuti Mwari vanoexpecta kuti in our circles of private place zvichibvira when opportunity creates space vanhu vaMwari vanofanira kuwanikwa vachikoshesa even panhu pavanonamatira. Saka Elia unokwira obva aenda to the top of Carmel. Ndobva akamboita munamato pekutanga ndobva azokera ipa. Saka paanodzokera hanzi anovhura muromo wake obva ada kutanga kutaura naMwari. Asati atanga kutaura naMwari zvinonzi akawira pasi ndobva aisa chiso chake pakati pemakumbo ake ndobva atanga kuchema pamberi paMwari. Inzwai vanhu vaMwari, varipo vanhu vazhinji right now patinoona vachinamata they show no act of remorse. Vanoratidza pakunamata kwavo kuti havana humility. Munhu anenge achifamba achimhanya kwese akavhura maziso achida kukomanda nekudeclare pamberi paMwari. Many of them havana a spirit of humility pamberi paJehovha. Dai vaiziva James chapter 4 verse 10 yobudisa pachena, humble yourself and the Lord shall lift you up. Mwari vakanga vachitsvaka even pamberi paEria kuti azvidzikisire azvidukupise. He was seeking for a broken spirit inside of Elijah. Nekuti Eria akanga kutomhanya mbiri mukati meIsraeri kuti zvakanga zvaitika zvadzodai so Eria yakanga yazita rake. Saka Mwari vakatya even vachimuona kuti muchinda uyu anogona kuzofunga kuti zvose zviri kuitika zvinofanira kudzosera mbiri kwari. Saka Mwari vakadileya even kupa a response to his prayers. Ndosaka paita akaweke kutanga ona hapana chinoonekwa, akaweke chipiri ona hapana chinoonekwa. Ndosaka painge achinamata aitoudza muranda go and check. Pane pfungwa yandionapa muranda paanotumwa naEria kunocheka. Eria haana kumutuma kuti anocheka to the side of the mountains. Eria haana kumutuma kuti enda unocheka to the side of the wilderness. Akamuti enda unocheka kurutivi rwegungwa. Unoziva soka kana uchinamata ziva kwekutarisirawo direction inobva answer yaMwari. Haikona ngoita look around kana uri musikana ari kutsvaka mukomana kone mhaka uri kutsvaka kunze. When you are praying to God you must know the direction from whence to expect the promise of God. Kana muri mai vari kunamata kuti murume aite zvakanaka nemhaka yemuri kupiwa maadvices nevanhu vasingatyi Mwari kunze, you must know from whence you are expecting the promise of God. Hanzi enda unocheka nekurutivi rwegungwa nekuti ndokuchabva nemvura. Ziva kwokutarisa kana Mwari oda kupindura. Zvikanzi akandotarisa kekutanga ndobva adzoka akati there is nothing. Zvikanzi Eria ndobva awira pasi ndobva aisa musoro pasi position ndobva atanga kuchema pamberi paMwari ndobva zvimudza muso ndobva atidzokera goeni chekurutivi rwegungwa. There is no sign here aita achicheka nekutsvaka kureference kuti pandiri kunamata is there any sign iri kubudisa pachena kuti Mwari vanodawo kundipindura. Haana kumirira pa second time, haana kumirira pa third time, haana kumirira pa fourth time, haana kumirira pa fifth time. Wakaramba achinamata haana kuloka Mwari kuti Mwari ndikupai 3 days kana mukasatondipindura inini zvaperera pano. Dzidza pana Daniel akatanga kunamata nekutsanya for 21 days. Dai Gabriel asina kutodzika but the 21st day Daniel angadai akaramba achikontinya kunamata. Haikona kuloka Mwari kuvharira Mwari even ukazvinda kupinda ma 10 days udza Mwari kuti Mwari kunyange mhinduro ikauya within 10 days ndichakontinya ndichinamata. God is looking for people vanogona kuita self organize vachifa paumumu vachifa paundini vachitarisa kuna Mwari vachichema kwaari siku nesikati praying for that blessing inobva pamberi pake. Ndosaka wakaverenga zvakanaka Great Controversy page 621 inoti those who are not willing to deny self, to agonize before the Lord, those who are not willing to pray long pamberi paMwari will not receive the blessing of God. If you are not willing in your private circles kuzvipawo nguva yakareba naMwari uchiramba zvakaipa zvauri uchizviendesa pamberi paMwari, if you give yourself that enough time you will not be given the blessing of God. You may agonize chinamata nespasmodic umena usingazvipi zvose kuna Mwari, you won't receive the blessing of God. So that wakaramba chinamata for 6 times muchinangoramba achidzoka
akadzoka, there is nothing hapana, ndikuenda ndichinocheka, but there is nothing. Zvikatizvo akazoti the seventh time, you know what 7 means, completeness, amen. Zvikatizvo akazoti akuenda the 7th time, hanzi muchinda akadzoka akati, I am seeing a small cloud, like as if it's the small hand of a man. Zvikanzi papo akabva atosimuka iri akati, Mwari maita basa. Ndobva atotanga kutomhanyisa shoko kuna avo, umuudze kuti gadzirira ngoro, prepare your chariots, takuda kuenda, inzwai vanhu vaMwari. Kana tonamata pamberi paMwari, we must agonize until we see the cloud. Panofanira kuwanikwa vanhu vachanamata kusvikira vaona a sign iri kubudisa pachena kuti Mwari ari kuvanzwa. Ndo vanhu vari kutsvakwa naMwari. People who can agonize for the blessing of God. Kadza zvakanaka, Patriarchs and Prophets, page 203, paragraph 1. Yobudisa pachena, yobva yati the greatest victories to the Church of Christ or to the individual Christian are not those that are gained by talent, education, wealth, nor the favor of men. They are those blessings of victories that are gained when man is in the secret chamber with God, when the earnest agonizing faith lays hold upon the mighty arm of power. It's why my blessing, the true victory, pamberi paMwari, the true victory, pamberi pemunhu waMwari. Haifane kuva inowanikwa munhu achiwana yanoti favor with men, ma connection. Handine ma connections angu. Vanhu vachinji ndo ma victories atikuwana, ndine chiko wakaiteko kuchikoro chakati chakati. Kana takutaura pamberi paMwari, the true victory. It's a victory inorealizwa nevanhu vari kuita self-agonize in the secret audience chamber naMwari. Vanobata Mwari vomuudza kusvikira mandinopafadza, I will not let it go. Pane vamwe vanhu vainamatira varume vavo kuti vaite zvakanaka, but vakapera power kudhara. It's been long they've been praying, they say. But kana pamberi paMwari toenda, we are to pray until we see the cloud. We are to wait patiently. Nokuti avo vanomirira Jehovah ndo vachazobhuruka samakonde, ndo vachafly. Those not abolished. They shall not crawl, they shall fly. And when you fly, you know it, everybody sees it. Mwari dai atitira zvakanaka ona waMwari. Kune vanhu vazhinji right now, vamwe vari kuchema, pane zvinhu zvavari kushira mukati mekurarama kwavo. Mwari ari kuti kwatiri, continue to agonize, continue to hold on. Takamirira Mwari, God is going to bless us. Mwari atitire zvakanaka uye upendere munhu waMwari. Muchinda anonzi Elijah anoenda papresence yaMwari for 6 times. Anoisa munamato kuna Mwari kuti mvura inaye panyika. But in the previous hour, it's the same Elijah aita a short prayer, ndobva Mwari vapindura. Teererai vana vaMwari, mukati menguva yatakurarama zvava kutsvaka vanhu vanogona kumira pana Mwari even when the answer seems to be delayed. Sometimes Mwari vanozviita maune kutaura nesu kubudikidza nenguva yekunamata. It is true that God speaks to his own through his word. But let me remind you this morning kuti Mwari vanotaurawo nevanhu vavo kubudikidza neminamato yavanoita. Wakambonamatira basa Mwari vakakupa. Ukanamatira mudzimai Mwari vakakupa. Ukanamatira kupasa kwevana Mwari vakakupa. But there is a time that comes when you pray and heaven seems to be silent. When you pray and the Lord seems not to consider your prayer. Listen, my friend. Isaiah anobvati, asi vanomirira Mwari, they who wait upon the Lord, they shall mount up with wings as eagles. Mukati menguva yekunamata, nguva iyo tinotaura naMwari. Mwari ari kutsvaka vachagona kuramba vakamira panzvimbo yekurindira. Like the persevering widow of Luke chapter 18. Many times the church seems not to consider the plea, but she kept on pressing before the throne of God. Kuti Mwari kunyange zvikaita sekunge munamato wangu ndewenhando, I will keep on pressing. Pamwe uri kunamatira victory yakukurira chitema, the Lord wants to measure your seriousness. Pamwe uri kunamatira basa,
but Mwari vari kuti check around you, you are not yet sanctified. Pamwe uri kunamatira kubudirira mukati meupenyu, but Mwari vari kuti tanga wasubdua the evil tendencies dziri mukati mako. Teerera mudika, inguva iyo tinotsvaka kumira pedo naMwari, kuti Mwari panguva yekunamata inzwaiwo kukumbira kwangu. Habhakuku achinyora chapter ya 2 anoti kunyange zvikanonoka uzvimirire. Minduro painoita kunge anonoka. Let's wait upon the Lord. Ndoda kunamata naSabbath. Avana mazuva achinamata angava kuda kuneta, simba remunamato ranga rakuda kupera. Ari kuti Mwari ndibatsire mukati menguva ino ndigone kuramba ndakabatirira pamuri. Ndoda kunamata neumwe ari mukati mekunamata, ari kuti Mwari ndanga ndakuneta asi ndine zvimwe zviri mukarekta yangu zvinoda kutanga zvagadziriswa. I want to pray for that somebody. Mukati menguva ino dzora hope tiwane nguva yekunamata. Baba vari kudenga, muzita raTenzi Jesu muponesi wedu, the experience of Elijah is an experience iri kutidzidzisa kuti we need a time with you away from the world, a time with you away from the noise of the city. Tibatsirewo Mwari to spend quality time with you. Above all, Mwari, pane vaneta vari panzvimbo dzokurindira, pane vamwe vakatobva panzvimbo dzokurindira because you used to answer their prayers instantly, but it seems as if the answer has been prolonged. Batsirai vanhu venyu Mwari, vapeiwo simba, muvapeiwo kukunda, muzita raJesu tanamata, amen. Baba ngizileta kuwe ungumsizi wena, ngangizisitanga kuwe ingayanga pina, namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele, wachitha igazi lakhe ukungikhulula. Ngiyakholwa ndodaneni engipha amandlayo, konke ukweswela kwami ugcwaliswa yiyo. Ngalisiwo ukholwa kwangivusa amehlo, mangamukeli isipho sami ngiphiliswe ngaso. Namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele, wachitha igazi lakhe ukungikhulula. Namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele, wachitha igazi lakhe ukungikhulula. My faith looks up to thee, thou Lamb of Calvary. When human hope recedes, you are my hope. My faith looks up to thee, thou Lamb of Calvary. When human hope recedes, you are my hope. When sorrows loom on me, helpless I cling to thee.
surrounds me mount, show me your light. Even when I have set my eyes on high, in your glories I delight. When darkness surrounds me mount, show me your light. When storms